Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Chandiunza pano, I am a secret lover to my friend's husband and andizivi kuti ndoita zvekuita sei. Ari kundipa pressure, ari kuti iye anoda kuti ndinge ndichisiya murume wangu. So pandakaenda kumusha, handichatauri hangu kuti ndakaenda kumusha rini, saka bhazi rakabva rachizofa. Ndokubva ndachizotaura nefriend yangu, vakabva vachizouya nemotikari vakanditora. They drove a very long distance, vakauya kuzonditora, tikabva tachizodzokera kuHarare tiri tose. Saka murume webest friend yangu akabva ati, saka unofungidzira kuti ndakangoita tsitsi here kuti ndinge ndichiuya kuzokupika up neshamwari yako. I was trying to show you kuti I am a provider. I can provide for you so much better than your husband. Saka ndichiriko kuZimbabwe ndakabva ndachizoenda ndichinoona friend yangu. Handina kunge ndakamufonera, ndainge ndisingazivi kuti friend yangu ainge asipo pamba. Ndakati ndasvika pamba pake, I then saw kuti she was not around. Saka murume wake akabva ati chimumirira because anouya very soon, but ainge achitondinyepera because kwaainge aenda ainge achazototora zuva rose. Takagara kuda kwe about 10 minutes ndokubva achizoti ngationei mamovie. Takati tava kuona mamovie kudaro, izvo akatosarudza movie yaaiziva kuti mumovie imomo mainge muchazoitwa zvezvinyadzi chete. Saka takati tichiona Netflix, ndokubva atowedzera volume vanhu pavainge vachirara vose. I started to feel so shy. Apa he is very handsome, apa ane mari. Not like I was attracted to him, no. It is just that panguva yacho iyoyo nekuda kwezvainge zvichiitika mumovie nezvaakazotanga kutaura, ndakabva ndachizongokabira and painge pagara paine zvainge zvakaitika pakati pangu nemurume wangu. Akambondihurira, saka mumwoyo mangu zvainge zvichingondirwadza and he knew about it because ndainge ndakaudza friend yangu kuti I'm failing to forgive my husband, ndoita zvekuita sei. Saka ipapo ndipo pandakabva ndachizongoda kungoitawo experience, sezvo I never had any experience with another man in my life ever since I got married. So ndopandakabva ndachizotanga kurara nemurume webest friend yangu. Takarara tose, handizivi kuti kangani. Ainge ava kutongocreata tuma problems kuti ange achikwanisa kuuya kuzondiona. Apa ininiwo ndainge ndava kuavoida friend yangu because murume uyu aitouya kumba kwedu. Aikwanisa kuuya kumba kana kuma 10 PM obva atojamba chirawo. Motikari ndaitomudza kuti anga chinosiya motikari kumba kwasekuru vangu. Sekuru nagogo ndivo vanozviziva kuti ndiri kuhurira murume wangu uye zvekare ndiri kuhurira murume ndichimuhurira nemurume webest friend yangu. Saka aitanga aenda obva achizonosiya motikari kumba kwasekuru vangu, votomuperekedza obva vauya naye obva achamba chirawo. Ndinenge ndakatomumirira panze, tobva tatopinda mumba. Dzimwe nguva ndaingovhura window remuspare kuitira kuti ndisazodhumana nevabereki, but havana kana kumbogara vakandiona ndichimupinza. Makuseni aimuka makuseni, sometimes aikwanisa kana kumuka kuma 2 AM ndozomuperekedza because vanasekuru vanogaramo mulocation matinogara. Tofamba pakati peusiku ndonomusiya kumba kwasekuru, obva atora motikari yake, then he would drive obva aita sekunge aenda kunorara somewhere else. Saka ndozvatainge tichiita izvi, like I'm so stuck, ndiri murudo naye, handizivi kuti chii chiri kumbonyatsokuitika kwandiri, kuti inhau yekuti he is my second guy that I've ever slept with, plus nezvakaitika mumarriage mangu, kuti ndozviri kukonzeresa kuti ndinge ndichifungidzira kuti ndinomuda here. Is it because I'm just doing revenge on my husband? When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi handizivi kuti irevenge here yandiri kuita. What is really going on in my life? Handichatozivi. Ngativabatsirei vahanzvadzi vedu mucomment section. Hey, pakaipa, hanzi ndoita sei? Murume wacho ari kuti chiramba murume wako ndinokuchengeta udzoke kunoko kuZimbabwe. Voizvifambisa sei? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya iyi ndakaitumidzirwa nevamwe vahanzvadzi vedu avo vakatumidzira nyaya vanoteerera chirongwa chedu cheAfrican Confessions ndeve muSouth Africa. Hanzi, how are you brother Nashe? Please post for me. I have been following your confessions. Ndinoteverera maconfessions enyu nekuda kwekuti I feel guilty nekuda kwezvinhu zvandakaita. I had my husband killed and izvi ndakazviita because ndainge ndava kuzviziva kuti he was planning to run away from me. He was not cheating on me, but ndakabata mamessages mufoni make ainge achiratidza kuti ainge achida kunditiza, and he was accusing me saying kuti I have been abusive towards him. This is my own story that I have never been able to share with anyone, and I have been listening to my confessions because I feel guilty. Saka when I listen kune confession yomwe munhu, it makes me to feel somehow as if I am better than the person that you'll be reading their confession. With my Zimbabwean boyfriend, we met when he came and he started staying in our location. Ainge achita zvekuvaka, saka akazovaka pamba paamai guru vangu, sisi vaamai vangu. Akati achivakapo pamba ipapo, ndaiwanzokuendapo because vainge vachida kuvakisa backroom for student accommodation. Ndakazoendapo, mazuva acho ndainge ndisingashandi, plus ndainge ndichitotsvakawo murume anokwanisa kundichengeta. All my life I had never dated a foreigner. I had only dated men from South Africa. Saka ipapo paakandipfimba ndakabva ndati let me try to date a foreign guy, maybe anokwanisa kundichengeta, because I used to hear other women that were dating guys from outside of the country kuti vanotochengetwa zvakanaka nevarume vavanenge vachidanana navo. Chandainge ndichida yainge iri mari, kuchengetwa, kurukiswawo musoro, kuisiswawo manails, nekupota ndichipiwawo mari yekuti ndinge ndichienda out nemafriends angu. MuSouth African wandainge ndichidanana naye ainge asingandipe mari, aitoti kana akakupa mari ototi tanga warara neni apa munenge muchidata. Ndaitoenda kumba kwake obva atoti ndikutoda kuki yako ndisati ndakupa mari. Saka aita sekunge tainge tichitengeserana, plus kundichita aigara achindichita nguva dzose. Ndakabva ndachizotanga kudanana nemuZimbabwean, akabva andirukisa musoro. Pandakangomubvuma akandipa mari akanditi enda unotenga urukwe musoro. Ndikabva ndachizorukwa musoro wangu, ndikabva ndaona kuti aikwanisa kutondichengeta. We then started sleeping together. Ndainge ndava kungogara ndiri kumba kwake nguva dzose because aindiitira zvose zvandainge ndichinzwa kuda, but paakati ainge achida kundiroora ndainge ndisingadi because ipapo ainge asati aita mari. Saka akabva achizoti ainge achida chitupa chemuSouth Africa. Ndainge ndisingadi kuroorwa naye because mari ainge angori nemari yekundichengeta, but mari yekuti ndige ndichizoita mukadzi wake ainge asati ava nayo. Akazodzokera kumusha kwavo. Paakadzoka akangotanga kungoita mari zvandisina kunzwisisa. Saka akati abata rimwe contract kune chipatara chainge chichifana kuti chinge chichizoitwa marenovations. Akabva achizondiudza kuti umwe murungu uyo waainge akatanga kushandira paainge akauya muno muSouth Africa, murungu iyeye ainge ava nemacontracts akawandisa, saka ainge achida kumupa esubcontract. Ndikabva ndati pari right. Akabva achizotanga kushanda as a subcontractor for murungu iyeye vakarenovata clinic. Ndokubva apiwa mari yainge yakawanda kwazvo. Akandipawo mari for the first time yainge ichikwana iyo kuita 20k yaakanditi ita zvaunoda nayo. Saka ndopandakazobvuma kuti tinge tichizochata. We then went to the Home Affairs, tikabva tachizopiwa marriage certificate. Tikazoshandisa marriage certificate kuti tinge tichizo apply kuitira kuti ange achizowana permit. Awana permit
community, business rake akatanga kurana zvakanaka. But ndakamuudza kuti sezvo ndainge ndava nepamuviri ndainge ndichida kuti tinge tichitora imba, saka takazotora imba muzita rangu nekuti ainge aine temporary. Ndikabva ndamuti ko kana ukanditiza, saka takatora imba nechikwereti. Mushure mekunge tatora imba nechikwereti, imba yedu takazotanga kuirenovheta. Kwatainge tatenga imba kuno kumasuburbs kunogara varungu, mostly varungu nevanhu vatema vane mari dzavo, mabusinessmen. So we then started renovating the house. Saka varungu vemunharaunda matinogara vakabva vachizouya pamba pedu vachida kubvunza about the people that were doing the renovations, because the plan that we did, it was very beautiful and it was so nice. Saka when they found out kuti it was my husband, vakabva vati it's okay, sezvo utori munhu wekuziva anogara munomu, if we have any problems then we know who to face, so you can come and then we can give you some work to do. Saka murume wangu, he ended up being the contractor in the suburbs where we were staying. Taikwanisa kuita macontracts kana 5 at the same time, vamwe vakomana vari kune imwe imba, vamwe vakomana vari kune imwe imba. Saka mari yose iyi yainge ichipinda muzita rekambani. Saka kambani tainge takavhura tiri tose. He was a director and I was also a director. One day ndakati ndadzokera kumba kwedu, takati tichitaura nebrother yangu, vakabva vati ndainge ndichazotizwa nemurume wangu, vakabva vati kuti ndinge ndichizviprotecta ndaifanira kuti ndinge ndichitanga kubatawo macontracts angu ndiri ndega in secret. Saka I then went and I submitted my tenders. Aifanira kuti anga achizosaina as a director. Ndikabva ndachizoona kuti kana akasaina as a director anozondibvunza and anozoziva kuti ndine contract randabata, tozoshare mari. So I then removed him from the company since I was the one that had the signing authority. Ndobva ndachizoita brother yangu the second director. We then applied for a tender ndokubva rachizobuda, tikabva tachizoita basa. Taita basa, mari ikatanga kuwedzera mukambani. Saka ndakabva ndachizosangana nemamessages. Shungu dzekumuurayisa ndainge ndisitomborina. Ndakasangana nemamessages achitaura nemamwe maZimbabwean aakadzidza nawo paainge achiri kuhigh school, achitaura naye achivaudza kuti ndainge ndichimuita abuse sezvo ndainge ndava kungogara ndichinwa doro, because there were other things that were happening in my family and I had bitterness in my life because of what my mom had to go through growing up. Saka there were times when I would just hate him for no reason at all because of the pain that I would see my mom going through when we were still very young, because amai vangu was being abused quite a lot. Saka nekusaziva ndaingizongotanga kungomutuka, not knowing kuti nditori nebitterness inenge iri mumwoyo mangu. Saka iye zvose izvozvo zvichiitika haana kuda kuti tinge tichigara pasi, tinge tichitaura, tinge tichitaurirana. Akabva achizotanga kuronga kuti ange achinditiza. Namena kuti ndakazvitora sei, ndakabva ndachizoudza brother yangu ainge agara ari munhu anofarira zvemishonga. Akabva achizondiudza kuti ainge aine munhu wekuMozambique uyo waainge achiziva, akatondiudza kuti kunyange mazuva atainge tichifambira zvekuti tinge tichizokwanisa kubata tenda ainge achitobatsirwa nemunhu wekuMozambique. Ndikabva ndati it is fine. Ndokubva tachizopiwa mushonga. Ndakapiwa mushonga, ndikabva ndanzi mushonga iwoyo mushonga weslow poison. Ndakanzi mushonga uyo unoshandiswa mumapurazi pavanenge vachifirita. Saka vanotora mushonga iwoyo wavanoshandisa kufirita zvirimwa zvavanenge vachirima papurazi. Saka kana vatora mushonga iwoyo vanozouzanganisa nemushonga wechivanhu, because utori mushonga wekuti kana ukaunwa maybe in 30 minutes unenge watochekeka matumbu ako. Saka ivo vakazviona kuti vange vachingo pavanhu kuti unge uchizoisira munhu waunenge uchida kuuraya poison hazviiti nekuda kwekuti unozosungwa nemapurisa. Saka vanotora mushonga iwoyo then vobva vachizouita dilute vachizanganisa nemushonga wechivanhu. Kana vausanganisa nemushonga wechivanhu zvinoreva kuti kana ukapa munhu poison, munhu wacho waunenge wapa poison haafi nenguva imwe chete, zvinotora nguva kuti munhu iyeye ange achizofa, zvichireva izvo kuti
kunyangwe akafa, kunyangwe zvikanzi anenge azoitwa epostmortem, hauzombofi wakabatwa kuti ndiwe unenge wakamuisira poison. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti slow poison iyo yandainge ndapiwa yainge ichazotora roughly maybe about a year kuti ange achizofa, and paainge achazofa nekuda kwekensa, asi matumbu ake anenge achekeka. Ndakabva ndachizotora mushonga, ndatora mushonga ndokubva ndachizodzokera nawo kumba. Ndaiti usiku paya kana ndobika aifarira malana murume wangu, saka ndaiwanzokumubikira mala. Ndaiti kana ndichibika kudaro ndaibva ndachizotora mushonga wangu ndobva ndachizomwaya mushonga muchikafu chake. Sezvo chikafu chake chaibva chachizotonhora, ndaichiisa zvekare mumicrowave kuitira kuti ndinge ndichizomupa chichipisa. Ndobva ndanomupa zvokudya. Iye ainge asingatombozivi kuti chikafu chandainge ndichimupa chainge chiine slow poison. Zvose izvi ndakazviita kusvika mushonga wacho wapera. Mushonga wakazoti wapera akabva achizotanga kurwara. Nerimwe zuva takati takarara, ndakamuka ndikabva ndachizoona kutoti ainge achitobuda ropa mumhuno. Ndikamumutsa akabva achizosvipa ropa mumukanwa make, mainge makazara neropa. Ndikatoziva kutoti zvainge zvatanga, ainge ava kuchekeka matumbu ake. Sezvandainge ndakaudzwa nen'anga, ndakabva ndachizotanga kuenda naye kuchipatara. Vakamuvheneka, vachamuvheneka zvekare, vakashaya kuziva kuti dambudziko rainge riri pai. Ukaona kuprivate vava kukuudza kuti chimboendawo kugovernment nekuti mari inokwanisa kupera. Zvechokwadi vanenge vapererwa. Takabva kuprivate clinic ndokubva tachizoenda kugovernment, vakaita matesti ose, ndipo pakabva pachizobuda kuti ainge aine cancer. Saka akazotanga kurwara zvainge zviri very serious. Akaita almost 7 months achirwara non-stop. Ndopa ndakabva ndachizotaura nehama dzake ndikabva ndati ndamboedza vedu we kuchengeta murume wangu, asi zvava kundiremera. Handizivi kuti ndoramba ndakamuchengeta here kana kuti ndomudzosa kuZimbabwe. Vakabva vachizoti ngaadzoke zvake. Ndakaita sekunge ndainge ndiine rudo. Ndakatora mwana wangu, ndikatora hanzvadzi yangu namakoti wangu, ndokubva tachizoenda kuZimbabwe ndichiendesa murume wangu. We went to Zim by flight. Nekuti kunyange ainge achirwara but kutofamba aitofamba, but simba ndo raipota richipera. We went there on business class. Tasvikako kuZimbabwe vakandigamuchira vakati they have never seen a woman that has so much love. But chavainge vasingazivi ndechekuti murume wangu ndainge ndakamutorera upfumi hwake hwose, kambani ndainge ndakamubvisa pakambani. Saka achirwara kudaro ndine mapepa awo andakazomusainisa ekuti ainge akanditengesera mashares. Ndikati tarirawo nekurwara kwauri kuita, ndinotya kuti hama dzako dzinokwanisa kuzonditorera upfumi uhwu hwatakashandira tiri tose apa hwakandipa mwana. Akabva ati I'm going to try to protect you from my relatives because obviously vanozoda something. Ndobva ndamusainisa madocuments ekuita sekunge ndainge ndiine mashares andainge ndakatenga kubva kwaari, ndikatransfer mari muaccount make iyo yatainge tichishandisa pose apo patainge tichifamba ndichienda naye kumaprivates. Saka I kept all the records yekuti ndakamupa mari, and that was the money that we used when I was busy going with him kumaprivate doctors. Ndo zvandakaitawo izvi. Handizivi kuti Mwari vanokwanisa kundiregerera here. He passed away and I always go to him to visit his grave, but I feel so bad because my child always asks about Daddy. Kuti, why did Daddy had to die, Mom? Because my other friends, they have their own mom and dad, but I don't have. Why? And whenever my child says that, I feel so much hurt knowing Kuti, I killed the father. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu vemuSouth Africa. Ndanga ndichizama kuti ndige ndichitranslata ndichibva kuchirungu tichiisa kuchishona. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Slow poison. Pakaipa. Let us try to talk about this issue in the comment section. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera, uye zvekare pane link randa
posta comment section, you can update your trends play, mukwanise kuti munge muchiteerera mamwe confessions au andinenge ndichiposta kutrends uye zvekare nekuverenga mava kukwanisa kuverenga zvekare mamwe confessions. Ndine mamwe confessions andaposta ikoko akabva kuna naHaidhi, so that munge muchikwanisa kuzovabatsira ikoko zvekare kutrends.